Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Please like our videos kuti aende kure. Nyaya iya yazokora muto, yazopindirwa namadzibaba veshanduko guys. Saka handizivi kuti kudii varipo vari on the ground muHarare vari kudedzera kuti tavepo isusu tagara tiri kuda kuti Idi abude achida achisingadi. Handizivi guys kuti kudii nazvo, asi madzibaba veshanduko ndivo avo vari kuzvitaurira terai munzwe vari kuti uyai. Hapana, hakuna zvokutyisana hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro man. Ngoda zvedurunyararo. Thank you vakomrades, rega timbounganidza vanaika. Madzibaba oshanduko vasvika naira mwoyo wamunenge gokude nezita. I'm sure mazvinzwira mega madzibaba veshanduko is on the ground right now vari kudedzera kuti tavepo isusu tikunamatira kuti abude uyu anonzi Idi ZANU-PF team yevarakashi vakonzeresa. Munongoziva mega guys, madzibaba veshanduko ndeve Triple C ndevachamisa ndeve MDC. Vakatanga vari kuMDC ikapazika vanofamba nachamisa, vakabva kuMDC vakaenda kuTriple C ende ivava madzibaba veshanduko vakamborohwa kutanga vachafa. Madzibaba veshanduko havatengese munhu ndeve Triple C ndevachamisa. Sezvo Chamisa akabva kuTriple C uchivaona vakapfeka mablue, Chamisa nepati yake yari kuda kuvhura yemablue, saka vanoenda naChamisa. Saka nhasi varipo vari pamastreets vari kudedzera kuti uyai tavepo pamastreets. Munongoziva mega kana uchisapota vana Chamisa maopposition vanotambudzwa kumamisha. Pakatombobuda mamwe mavideos madzibaba eshanduko nemukadzi wavo kumamisha ikoko vachinyimwa mbeu, vachinyimwa zvinhu zvinopuhwa vanhu ikoko kumamisha ikoko nepamusaka pekuti vanzi vanosapota Chamisa, vanosapota Triple C. Saka varipo vari mumastreets right now as we are talking right now guys. Vari kudedzera kuti uyai musatye, ndavepo, ndini ndakabata chimuti ndakachibata kuti dzvi. ZANU-PF team yevarakashi vanofanirwa kubuda vachida vasingadi ende vari kubuda nhasi. Geza signal makaiona, muchavaona zvavo vakuru vakaita sana Geza vanonyoka yemabhunu vachapindira kana zuva rodoka. Handizivi guys kuti munoti kudii nazvo, asi isusu tambotarisa tikaongorora mumastreets muri empty zvamo, mumastreets muri empty. Asi manje iyoyi yamadzibaba veshanduko ndo yatiri kutoona inenge iri kuda kutokura gurupu ravo irori rinonzi Geza. So handizivi guys munoti kudii nazvo, asi mapurisa akakandwa mutauni, masoja akakandwa mutauni. Munongoziva mega ZANU-PF Idi team yevarakashi iri kuda kuvhundutsira vanhu. Vari kuona kuti aiwa vanhu vari kuzviramba, vanhu havachadi. Guys nemunongozviziva mega kuti tiri kutambura, takazara tiri kunze kwenyika, vanhu vari kunze kwenyika, nyange kunze kwenyika kwacho vari kutambura. Wotambura kunze kwenyika, wotambura nemunyika mako, ukatoda kutengesa unonzi hatidi mavhenda. Saka muda kuti tiita sei? Muda kuti vanhu vabe here imimi vanhu veZANU-PF Idi team yevarakashi? Asi imimi kana muchibira nyika, matax edu, mari dzatinobhadhara, munodedzera kuti we are the police, we are the army. Saka muchaita sei? Saka isusu macitizenship muda kuti tiita sei? Handizivi guys munoti kudii, asi madzibaba vari kuti tavepo, ngatipindei.